Makadi mhuri yeZimbabwe tinokwasai mose pachivhitivhiti paZim HD tichikupai tichiti vamunangagwa vatsamwa mushure mekunge bato raNelson Chamisa risati ranezita but tiri kuziva kala kuti rinenge rakapfeka zveblue kubva paralonja pati kuBelvedere nepakaitwa rally kwaMutare nepavakanoita kuGweru. Izvo zvinhu zvarwadza ruzhinji rweZANU-PF. Vakuru havasi kufara nazvo, ZANU-PF naMnangagwa havasi kufara nazvo, asi hope iripo kuti mutungamiriri webato rinopikisa vaNelson Chamisa vari kuita president zvamanje manje. Saka takanzi titarisire kubva muna March kusvika muna May, ndipo pachaitika nyaya dzacho dzese kusvika mukomana apinzwa muofisi. Mukomana havasi kuzorega kupinda muofisi, mukomana achatopinda by force vachida vasingade. Tinokutendai nekutitsigira kwamunotiita zuva nezuva. Tinokutendai, rambai muchititsigira mukufamba kwese kwatinenge tichiita nemi. Tinokutendai mhuri yeZimbabwe nekuva nehope, nekuva netariro nebato rinopikisa. Munhu wese haasi kufara muZimbabwe, munhu wese haasi kufara, munhu wese ari kutsutsumwa pamusoro peZANU-PF nemabasa akaipa inoita, mabasa akashata. Tinokutendai nekutsigira kwamunoita vaNelson Chamisa. Tinokutendai.